Ladies and gentlemen, paita nyaya nyowani panapa iri kutenderera matrends ariko zvinhu zviri kuvhiringidzika pavanhu vese zvematongerwo enyika zviri kuitika zviri paground iko zvinezvi. Kune nyaya dzizhinji dziri kunetsa dzaita ndiwe panapa ndingotaura nezvadzo because munoziva kuti inini handisekerere zvinhu zvisina nebasa rese. Ukatoona ndatouya kudai so chibva watoziva kuti hazvina kumira zvakanaka ende ukatoona ndatouya panapa tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane because ndinenge ndisina nguva yekutambisa. Nyaya dziri panapa ndidze kudai so pakatanga pachimbotenderera kana muchiri kuremember madhezi aya pachitaurwa nyaya dzekunzi kuvhotera Chamisa kupedza nguva because akazodai akadai iko zvinezvi akuda kudzoka kechi3 futi apa anenge achingofoma mapati achafoma mapati kangani. If you remember those days yanga itori nyaya yanga iritika ende vanhu vakawanda vakatanga kuramwa strategy iyoyo inoshandiswa iyoyo nevakomana veintelligence vakangwarisa yakabvira kudhara ichishandiswa kubva pamazuva ekwana tsvangira yaya. Vanhu vakatanga ngoti saka kuvavhotera kupedza nguva. Problem yakaonekwa ndeyekuti maZimbabwe pazvinhu zvavo zvese zvavanoita vanokasika kuti give up. Ndisikuona kuti muZimbabwe vanhu vari rich chaizvo zvaya zvekubudirira zvekushanda nesimba vashoma because chese chavanoita ndisikuona munhu akangoti this week avhura achinga akatirata kabusiness kana kuti 6 months akada kurana kana katuckshop akaona zvinhu zvichienda down haachade kushingirira akutoti ndakutovhara. But ukazotarisa vamwe vanoshingirira pazvinhu zvavo zvavanenge vachiita zvinozoramba zvichiendera kumberi ende ndo musiyano wenyika yeZimbabwe nedzimwe nyika dzese nevamwe vanhu vese varipo. Ngatimbotaurirana guys, tingataura kuti zvoni iwo woti handisi kuda kumuvhotera futi kechi2 kana kuti kechi3 nenyaya yekuti ari kunzi akabiridzirwa akasaita plan. Maida kuti aite plan yekuita sei? maZimbabweans vari kuramba vachingodzidzosera kumashure vega because pese pari kuzonotangwa mwe political party panenge pane vana vaya vekuti pagore after 5 years ukatarisa vese vangani ma15 years 16 17 vese vanenge vakukwanisa kuenda kunoregister kunoita kunovhota imwe generation paramba pachitongotanga pari kungotangwa mageneration nemageneration mamwe totarisa kubva vamwe vanhu vakatanga kuramwa kubva kumakore atsvangirai. Nyika yeZimbabwe ngedai yato imwe nzvimbo because ZANU-PF yagara ina youth yechidiki nevamwe vanhu vese avatombogari vatombozvinyanya zviteedzera zvekuvhota izvi. Youth inenge ichitozigara imwe inenge yatry kuita focused ndo inobva yauya yotoregister kuvhota votanga kuti let's do it. But in Zimbabwe iyo problem iyoyo yekuti munhu anoti alright pazobiridzirwa panzwa so kungomuka kuseni ungoenda usvika ungomira paline ungonovhota kudai so zvatopera. What's next? Womirira next 5 years ungonomira paline usvika utovhota. Iko zvinezvi tarisa pane pachinzi ZANU-PF yakudya ne 2 something million votes ndo zvinezvi zichinzi dzaitwa out of vanhu almost 20 million population yatinayo. Vanhu vese memifuture inyo yosvika yodecide kuna round shoma tune nharo tinochitidedzera kuti tikuramba tichienda ikoko imo because of mune mchita aiwa ndingakadai akazombotidai saka hatichamudi. Guys, let's be very honest, nyika yacho inonyatsoenda kupi kana tine vanhu vane pfungwa dzakapusa kudaro. Now iko zvinezvi pane imwe iri kutenderera iri kunetsa now irimo muground Freeman Chari achitaura nyaya dzake achitaura achiti inini ndakazodai ndakadii nyaya dzake dzaari kunetsa na Chamisa idzi. Vanhu vakutanga muti Chari ndewe ZANU-PF handiti inyaya dzavo zvavari kutaurirana izvezvo because of nyaya yaanga ari kutanga kuatakirwa nevanhu yekuti anga achiramba achingosaidhira Washman Ncube wachabva apindira kutodairira nyaya yacho iyo ikutaurwa iyo nguva dzese dzanga ari muteresi kozi chekutaura chacho chekuti anotaura 3 4 5 words nevanhu haana chekuti chaanotaura chinobatika. Ndopakubuda iko zvine zvakuti accountability and introspection are critical for progress. Freeman Chari raises valid points. Structures, clarity and strategy cannot be sidelined. The leadership must learn from the past to secure the future. Together we must demand better and build stronger. Iye Washman Ncube wacho zvaari kutotaura zvacho kutoratidza kuti anenge achitaura asina kuconnecta tingati chiko nebrain tingati because hapana integrity. Iye wacho kubva paakasara ane chinhu chacho haasati aisa kana mastructures acho amuri kuswera muchiudzwa kunzi mastructures mazhinji zvese izvo zvahaana mastructures akaisa anobatika. No congress futi hapana chati chaitwa but kungobudikira achingodairirawo nyaya dzacho dziri papa. Effort nesimba ravanoisa varume ava pakupikisana pachavo
dai iriyo effort nesimba raiswa pakunorwisa ZANU-PF tingadai kusisina hasha dzese dzevanenge vachiita kuti Guinness chichakui Chamisa asina kutonga Zimbabwe vanhu vari kutonga muri kuvaona zvinhu zvese zviri kuitika hazvisi kunakidza kuti iko zvinezvi munhu ari kusvika kubvonzi ahwina njuga dzake ari kutambawo zvake kanjuga ariko kubvonzi chiti pa 10% vachapanzwa marwadziro apachavaita vaimboignwa all those guys vachingoti aina ndabasa nazvo ndongoswera ndiri mamozi ndichitoita zvinhu ndikutobheta zvangu vandikuita iko zvinezvi vachatanga kuuyawo manje nehasha vakutanga aiwa hazviite sewa vari kuzotodai so most of because madays ese vati so vamwe vachati atite zvepolitics atite zvechiti Zimbabwe kwasata zvepolitics dzacho ndozvinotanga kutozoita nezvako ndozvinoitika but zvinhu zvingori simple zvokuti maZimbabwe tingoziva kuti isu hatisi twista focus boy vari kutadza kuwirirana pachavo munhu anooneswa takuvhotera futi kangani because problem inoitika muZimbabwe ndeyekudai so vanhu vacho muchiti mudata maopposition mune vanhu vakawanda almost 20 million population havasi vanhu vashomaka mune vanhu vakawanda vekuti vakanyazogara nawo pasi chazviyazvo powoneswa unzora kuti iwo chito yako poita kana maopposition true ari serious true chete hapambodiwa hobo because zvinoita kuti ZANU-PF relax ite zviri kuita because vari kuona kuti hatina opposition ende chinoita kuti vakomana vacho vengreen vaito skill ravo rekutanga vari kurelax vaopposition inyaya yekuti vanenge vachiona kuti hapana futi imwe opposition because vanhu vakaona kuti maopposition true vanenge vachitanga kudhonzera ndai so munoona zvinhu zvinotanga kufamba and then panenge pakunakidza zvinhu vanenge da kuzodzwa right iko zvinhu zvikana mangu chisumuka kuenda kunoataka mochingobatana mumboita kana kaalliance kuita munotese munorova sezvakaita Botswana apamboitika kana maproblems iwawo look at SA right now iko zvinezvi hakuna kana pressure EFF MK party DA maopposition acho akawandisa ese ari strong ndotsambona hapana ari kumboswera aida kumirira kuti ningi ndaachitidai ningi ngaachidai because mastrategies anosiyana pakuitika kwezvinhu but problem iyoyo ndosaka muri kuona kuti even iko zvinezvi these guys vezanu vakasumuka vari kusumuka vakangodadzira strategy against Chamisa roda dai so vangonomaataka ari 1 but kana pane maopposition kuti tongoti 2 vari kunyatsodhonzerana vari kurova vane dziya musoro zvakasiyana siyana apana kana zvakadaro zvine zvichiitika because panenge dezonzi ndo mautaura kuti ningi mamudai so mamudonedza kale but vamwe hamuchasvikewo vachirova left right center imagine kuti muna vanhu vakaita kuti wora tisandatsana chari zvounogona zvacho izvozvo ubva uya uchiti against vanhu ivava venhingiriki navo nyika yakutoenda yakadai kufamba yakadai masaidi ese vachirwiswa ivo ibudawo skala achibuda achibvone ugogo umwe achibva akadai so umwe achibva akadai so kwete kuti ngonzi uya ari kubva akadai umwe bva akadai ari mwa vati against munhu weopposition ari kuda kutoira kusumukawo kuti anotoira kunorwisa chinhu munozonorwisana navo sei imimi pachenyu muri kutanga muri kurowana on public hazvina musoro kana muri vanhu mapolitician munozivana kwekusangana muno kuziva maemail emwe neumwe munawo ipapapa potse mafoni number futi munawo ipapapa ndo zvinhu kungoenda munotaurirana ningi aiwa wangu tazodai aiwa po nai but apa chichi zvatopera vese chidofo chavari kuita vanouya papublic votanga kuti Chamisa chazodai iye wachanobva aramba akanyarara kuti zii vanhu vopedza kutonototi saka vari kuataka munhu akanyarara saka ndo vari wrong mapenza iwewo wakazvitarisa unoenda pane upiwo ungoona kuti kana tingatingoti lese mustreet ungoona munhu ari kungorova munhu asiri kudzoserwa munoenda unobata kamototi iwe uri sei kurova munhu asiri kukudzorera ndo problem chete iri papa zvese zvezvo zvimastrategy most of the times tinoona zvinhu zvezvo zvatichinyarara zvedu zvimastrategy aiwa ningadai so haana plan anozodai anoda guys imimi muri kuoreswa mwoyo because vakaona kuti right ndo ndiyega wamuri kuda it's not vada ngonzi busy kutotanga kuda kufambisa that narrative moti narrative yamuda kufambisa tainzwa asi isusu tiri kutaura kuti hatichadei imimi vanhu venhingirikini simple hatichakudei matongera mukuti akadhakwa tikutadza kuwirirana nemi ndimi muri kuita problem zvatopera kwete kuti imimi movha matotanga kuti ningiwo yakadai hatichazomudende saka mune plani yacho ipi imwe plan B iripo hapana ndo zvinhu zvinogara kuchitaurwa pakasumuka imwe opposition ine strategy ine musoro iri kuita zvinhu zvinonzwisisika vanhu vanongotanga ngofollowa vototi takunofota ngapanzi paita election iko zvinhu posumuka munhu aitaura kuti ndini ndiri kutonomisidzana navo inini uyu akaramba chero akaramba asati abudikira vanhu vanongopedzera ngoti tombokusapota because hapana chinhu chavanobva vanhu kungoenda kunokuisira mavotes aya kuti upinde unarwise vanotongokubvunza kuti unogona kuva kudubura here chete ndochavanenge vachida kungoona kwete kungobuya muchingoti aiwa makuduburana pachenyu bosi munoenda maawikika mamambopedza simba muchirowana pechenyu mimi murowana ndo mozoda unosangana nemagiants acho munova kudubura sei vanenge vachitori ready for you
ini ndanditotombotolerete munhu anouya pana pachindiudza kuti aiwa inini saka Chamisa auchamuvhoteri what's so special about one vhoteri unongoona rero wona ndikana usingachamuvhotera saka uri kuzvitaurire chii because inini chandiri kutaura chikudai so kana iwe shona kuti uchade kumuvhotera nditi chinyarara chimira kuinfluencer umwanuka kwa what's so special about one vote ngosvika ngoti tsapa zvatopera chii chinonyaoshamisira chingogara kakumba kwako kwakanyarara kuti ubvotoona ndopa unonoti ayewa zvima narrative zvine zvichifambiswa skillful pane pakatobudiswa mari kunze ndai toda unomudonhedza ngatinomushanda endai munomushanda pakadai in narrative inenge chipushwa saka unoona kuti zvimwe zvese zvamunozova mwana munozongonohakira muti zvechokwadi hapana kana common sense zvinezvitaura zviko unoziva kuti hatisi kuzviteerera zvamukutaura alright iko zvine zvahapo kuti aende kunorwisana navo achimisidzana navo izvezvo variko ana nyube nanani vese anana chapangu variko kuparliament matax akaiswa havana kumanzwere how far and mimi guys how do you feel izvo uchinzi wakubhadhara tax yekuti unzi kutamba njuga iwo zvinobhadhariswa tax izvozvo inyika ipe makazviona zvichiitwa pamwe ndo zvamuri kudaka because ime mamuri kushuva kuti waiziti yeye ari kurwiswa yeye tarikolota because onai guys hatisisina vanhu vakaita sana fadzai mairi muparliament ndo vanhu kuti vaifana kuswa vanenge dai vatori mezviso vanenge vakatosumuka chita kuti mukunyeba hatisisina vanhu vavo ana gift osalos ana Amos Chibaya vakomana vai munonyatsovaziva kana vakunyatsoataka muparliament munonyatsozviziva imi mese imi kana pane wamunofunga kuti anokwanisa kumecha malevels iwayo and another big mistake yakaitwa ndeanzani kutemba muliswa that energy yanga anayo yeye pazvinhu zvake waitoona kuti uyu munhu ari kutongoita zvebasa zvisiri zvokuti chii kana kuti chii chero aitoita zvake zvazvo independent candidate kana zvechichi zvake zvaanenge achiita but unonyatsoona kuti angatori munhu webasa hatingataure nezvekuti Richard Tsvangirai vakareplace Green pane zvinhu zviri kuitwa paipai kana kuti chaakatanga kuita muparliament chii chacho vanenge vane usimbe here kana kuti vanotya kusumuka vachichallenjana namudhenda vacho oro kana kuti vakanzi makada kuwanza nharo tokurecolai I don't even know kuti chii izvozvo vanonzwa ranzi kuri kufambisa chimwe chinhigiri chavo takavamirira hanzi kuri kufambiswa chinyaya chekuti vari kungoti toda kuti tingonhingirikana vari kungoti 2030 ko kwandi havana problem nazvo but semazimbabweans isusu tine problem nazvo because tiri kuti foshoro ngaiuye pamboshandurwa zvinhu pamboshafirwa zvinhu anyway pamwe ndinogona kunge nditaura zvinobatika kana kuti zvisingabatike muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section mangu mundiudze kuti nyaya idzi muri kudzionawo sei inini matauriro andiri kutozviita ndo maonera angu kuti energy iri kushandiswa nevanhu vese vari kuswera vachiti Chamisa vari kurwisa Chamisa vakashandisa energy iyo kurwisana neZANU-PF zvinhu zvinobuda munyika inoenda ball Zimbabwe could be a better country ndo zvandiri kutaura inini but I don't know kuti mimi nyaya idzi muri kudzionawo sei because zvanyanyaka akazodai vakomana unonzwa mumwe chiti inini handichamuvhotere nekuti akazodai ndanditori supporter rake unenge uri kupengereka sedha uri kungohotspotwa nezvinhu zvina libasa rese mumirire kana pane machallenges aripo hakuna kusina maproblems hakuna sango risingamere mahuswa hatinganyeberani kuti totonzi pane pamba panonzi hapaoneke maproblems imba yega yega ine maproblems ayo ndosaka uchiona kuti kazhinji panotonzi mafamily meetings vanhu vogarisana votaurirana kuti but onai mukuru hamusi kuonawo kuti apa muri kuitaka kurasiko here zvoonesanwa zvopera munhu wese anotodzidza kuburikidza nemamistakes ngatisangane mucomment section ndiudzewo kuti muri kuonawo sei nyaya